Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalima Lawson. On tonight's bulletin, a man is run over by a train in Harare. Circumcised men risk contracting HIV. A visually impaired vendor is assaulted. And the going gets tough for Mpofu's son. A man has died after falling in front of a moving goods train in the industrial area of Harare in a suspected case of suicide. Muchanet Dachimuga, who was at the scene of the accident, gives us the following report. Mumwe murume anofungidzirwa kuve mumwe wevanhu vanogara munzira akatsikwa nechitima musi wechipiri akarara munjanji akabva afirapo. Chiitiko ichi chakakadzisa veruzhinji vanova vakamhanya kuzoita muonera pamwe. Mumwe wevanhu vakaona chiitiko ichi akaramba kudomwa zita rake anotaura pamusoro pezvaakaona. Driver paamuona sobe. Ana kungoona kuti anongoona apasvika padhuza. Saka ndokubvangorohwa kuti saka kuzosara kwaita apa kutosiiwa watubve pasi pechitima. Vamwe vakatyiswa nechiitiko ichi vakashaya remuromo zvekuti vaingonongedzera vari nechekure. ATV payakaita mahwekwe netsaona iyi mutumbi wemufi wainge usati watakurwa. Chitima ichi chinotakura zvinhu chakange chichibva kuBulawayo chave kupinda muguta reHarare panova pakaitika tsaona iyi. Mumwe wevanhu vakaona tsaona iyi akakurudzira National Railways of Zimbabwe kuti vatsvage nzira dzekuderedza njodzi dzakadai. Vanokwanisa kutsvaga mapurisa anofamba anopatrola munguva dzekufamba kwematrain awo. Vamwe vanopa zvikonzero zvavanoona sezvinoita kuti vanhu vange vachifa nenzira iyi. Nyaya yesuicide istress dzevanhu dzekuoma kuita zvinhu kweupenyu hwekuitika muno munyika munomu. Mari yata kushandisa yekunze kwenyika iri kunetsa kuwana chaizvo chaizvo. Saka vanhu they've got a tendency yekuti kana aomerwa neupenyu anopedzera aita suicide. Angova nemasuicidal tendencies aya. Koma kwaupenyu, kushaika kwemabasa, stresi, imwe wamweya wakaipa unenge apinda vanhu. Saka vanhu vanofanira kudzidziswa kuti vagone kushanda nemaoko. Kana vanoona nezvekufamba kwezvitima vakashanda pamwe neveruzhinji, vachivadzidzisa nezvenjodzi dzinowanikwa kuburikidza nekugara kana kurara munjanji, tsaona dzerudzi urwu dzicharamba dzichiwanda. Ndini mutori wenhau weATV, ndiri muHarare, Zimbabwe. Following a national campaign to promote male circumcision and curb the spread of HIV and AIDS, some circumcised men are still engaging in sex recklessly, believing they are safe from contracting the deadly virus. Jeffrey Moyo gives us more. Many circumcised men in Zimbabwe are at high risk of contracting HIV through engaging in unprotected sex, thinking that the procedure will protect them against the virus. Circumcision is known to reduce heterosexual transmission of the virus by around 60%, although it is not a safeguard against HIV. The way how I see circumcision, it's proper. As you know, it's a culture. It's much that knows it away. But the only way they put in Zira, it seems as if you are going to encourage something. Some men who spoke to ATV complained about lack of adequate information on circumcision. Ndambudziko rinogona kuitika nderekuti vanhu vanogona kungovasikutsanangurirwa kuti haisi prevention yezvirwere zvekusangana pabonde. Kungori kuti utanowo unenge uchingoitirwa kuti pasingoite tsvina vasingadi kugeza vaya and so on. But otherwise vanhu havafaniri kunge vachifungidzira kuti zvinomisa zvirwere. Others urged people to desist from engaging in premarital sex. Vanhu vekuti varikita chipambi vachitoziva kuti vane chirwere chomukondombera nezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana zvinokonzerwa nekusangana. Ndingati hangu chakanaka vanofanira kutanga waziva Mwari. Vanofanira kutanga waparidzirwa zvakasimba kuti vatendeuke vabve mune zvavari kuita. Ndidzo pfungwa dzangu dzanenge kupewa nhasi. A medical practitioner said circumcision is not a license to engage in unprotected sex as this year's consequences.
actually a time bomb. It's actually a bubble. It's made best because circumcision, it has always been emphasized that circumcision is meant to reduce the risk of transmission, plus other benefits that are also associated with circumcision. There is still a 40% risk. It reduces the risk by 60% in a population of circumcised versus uncircumcised people, but it does not reduce it to 0%. So you still acquire HIV virus if you still engage in reckless sexual behavior. Despite the headache circumcision is causing in the medical field, the World Health Organization encourages the procedure, especially for countries worst affected by the pandemic. Reporting for ATV, I'm Jeffrey Moyo in Harare, Zimbabwe. Pushcart operators jostling to take control of Bulawayo Street are using ruthless means to elbow out the disabled. The situation is being worsened by high unemployment in the city as many vendors are competing for limited space. Crispin Tabura gives us the story. A visually impaired man was knocked down by a pushcart operator and physically assaulted earlier this week, prompting an outcry for protection of the disabled. The man who sells recharge cards along Lobengula Street in Bulawayo narrated his ordeal. Medication, you cannot just go to the hospital just like that. The attackers were saved by the police from being beaten by an angry mob. A representative of the visually impaired complained about the abuse of their members. We condemn the assault in the strongest language possible, considering that a pavement is meant for pedestrians, and these guys had put Iskania about there, which means they were blocking pavement. So it means actually they might be given an additional charge of blocking the pavement in addition to assault. One of the perpetrators said he attacked the vendor because he had provoked him. Some people who witnessed the incident blamed the pushcart operators for the incident. But at least ngiyabona ukuthi ngilelake ukuthi kade ngingekho kodwa ngibathanga kuhle konoko ukuthi baphinde bemshaye ngincedisana bebabili kutshengisa ukuthi hayi ile nani labo lokhu abakucabangayo akukho right. A representative of the visually impaired complained about the negative treatment they get in public places. I now request the society to mobilize civilly so that we stop these abuses. Konapoke baba ubambe indaba eqhakathekileyo. You find ukuthi lapha phambi kwe-Trade Gold, between i-Trade Gold leMatopo Book Center, as pedestrians, not only for persons with disabilities, but for other pedestrians as well, sanikwe zebra crossing, ukuthi lati at least somewhere in town, senelise ukuhamba and do our businesses. Reporting for ATV, I'm Chris Pentabra in Bulawayo, Zimbabwe. Children of Zimbabwe's legendary musicians are finding it difficult to maintain their father's legacies. Our reporter Jairo Saonyama speaks to Bruce Mpofu, who is finding it tough to make an impact on the local music industry. Bruce, the eldest son of the late popular GT musician Paul Mpofu of the Murambinda fame, is struggling to keep his father's legacy alive. ATV caught up with Bruce at his Chitungiza home where he spoke about his trials and tribulations. It's like you guys know as much as an instrument. To put in the music industry, jam jam was an instrument. You know, I pay show for language raise about $150 for one show, one night, once a good reason. And if I show up at your man, you turn out. Cover those expenses, my posters, transport, and the instrument. Bruce joined his father's Zambuko band when he was still alive, but is struggling to make it in the music industry. I remember one day, Trick Saratoka, Quiet Fritz.
stupa ganetsa nemukomoneta mapping for the state discord vananza achibota uya pa stage mana vapakini vanenda pa stage suddenly it was my first time tanga kuenda pa stage vanatanga kuita mapping for cause because my songs nda gara chimazia ndaungudzwa chete kunza pa kwidza pa dzikisa voice pa kwidza pa dzikisa voice ndomapindura ndakaita ma guitar. So far he has recorded two albums that have been a huge flop. But first recording yangu ndakaita mudara akurwara takatoita tese na mudara ndindakaridza ma drums ipapo friends dura reupenyu arina kumaketeka zvakanaka otherwise ndanichimupana rakashaya munhu akanzorifambira kuedza kuri pusha tozoita pa second recording ndakazoita ndandega runzi mabasa kuwanda papo manje takakwadzwa negrama manje because haina kukwanisa kuburitsa mazitis totochema negrama zvakanyanya because right now vanga makasi chete ariko avana vachatenga makasits kana na ama CDs. Ma CDs acha akabuda akaenda ku airplay ma rejects angorira 1 week tweaks anzikwa ne ma scratch ku grammar kuna kana ma CDs ekutende zvekuti kana pamhepo chai paritori. Bruce's father formed the Zambuko band 21 years ago and the group produced the hit song Murambinda in 2000. Other popular songs by the band Andakuvara Musoro, Rara Warongedza and Shava Mutekedza. And it seems Paul Mpofu's shoes are too big for his son to fill. Reporting for ATV in Chitungiza, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.